nyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anochekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu seguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo muponesi manditenga dawa wenyunarini ngayifute mwenjeyeze ifutire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo ndiri mutadzi Jesu akandifira wakafa kuti ini ndichagara kudenga sena wani pamuti ndinopona na Jesu harudoro rwa Jesu runopinda pamsoro runodzama senyanza runogara narini rudo rwakandiona apo ndiri kusada kana ndiri mutadzi ndiri kumuda Jesu kuda kwangu aziwa chene urombo wangu neupenyu nemoyo Jesu anochengeta neupenyu nemoyo Jesu anochengeta neupenyu nemoyo Jesu anochengeta. 唱。
muponesi anoshamisa, anondishamisa ini, anondiwiga mubakore nombo, kunenzizize rufaro, anondiwiga mubakore nombo, rinovisa nyota yese, awiga upenyu murura rwake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Nina muponesi anoshamisa, anorerutsa mitoro, anondimisa ndizoteneki, ndiye anondipa simba, anondiwiga mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awiga upenyu murura rwake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Nguva dzese anondikomborera, ndozanzwa nembiri yake. Mbiri kuna Mwari ndomuimbira, ndiye mununuri wangu, anondiwiga mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awiga upenyu murura rwake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga. Kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga. Anondiwiga mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awiga upenyu murura rwake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Anondiwiga mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awiga upenyu murura rwake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini, anondifukiza ini, anondifukiza ini, anondifukiza ini. Kwaziso kwamuri vana vaMwari kumativi mane enyika, toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi nenguva yatipa, nguva yekuti tidzidze kubva mukati meshoko raMwari, Mwari achitikomborera, Mwari achitiitira zvakanaka. Mukati menguva ino tanga tichida kuti titarise zvakanyanyisa nyaya yedzimhuri, mhuri yedu, mhuri dzedu. We wanted to focus, tiruda kutarisa pamhuri, pafamily mukati mezuva ranhasi. Kuti tiite basa iri, tanga ndichida kuti tiverenge kubva kuna Marko chapter 5 pavhesi ya 18 kusvika pavhesi ya 20. Mark chapter 5 verse 18 kusvika pavhesi ya 20. Verse 18 inoti iyo pano, ndiri kuverenga mubhaibheri rechishona, muchishona chanhasi. Rinoti iro panapa, Jesu
paakanga opinda mugwa, munhu akanga akabatwa nemadhimoni akakumbira zvikuru kuti aende naye. Jesu haana kumutendera, asi akati kwaari, chienda kumba kumhuri yako undovaudza zvawaitirwa naShe uye kuti akunzwira ngoni sei. Saka murume uyu akabva aenda uye akatanga kutaura mudhekapori zvinhu zvikuru zvaakanga aitirwa naJesu, uye vanhu vose vakashamiswa. Dai Mwari anga akomborera kuverengwa kweshoko rake muchirungu. Bhaibheri rinoti iko from the NIV, New International Version, inoti iko, as Jesus was getting into the boat, the men who had been demon possessed begged to go with him. Jesus did not let him, but said, go home to your family and tell them how much the Lord has done for you and how he has had mercy on you. So the men went away and began to tell in the Decapolis how much Jesus had done for him, and all the people were amazed. Dai Mwari anga akomborera kuverengwa kweshoko rake. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, tinoda kukutendai mukati menguva ino nechikonzero chekuti makatipa dzimhuri. Patichatarisa pamusoro pedzimhuri, ndibatsireiwo mugobatsira vandiri kutaura navo, muzita raJesu anogara nekusingaperi, amen. Toda kutenda mukati mebhaibheri muri kubuda nyaya yakanaka, nyaya yakaitwa naJesu, chishamiso chakaitwa naJesu chekudzinga mweya yakaipa kumurume ainzi Legion. Nyaya iyi maybe takaijaira, tinoiverenga, asi mukada kuti mutarise bhaibheri rinosvika pana Mark chapter 5 richitaura zvakaitika Jesu achienda mhiri kudhekapori. Rinongovhura chitsauko ichi tichinzi iko Jesu akabira mhiri kuenda dhekapori. Now vabira mhiri kuenda dhekapori, zvinenge zvinoitika ipapo kana kuti kamupikicha kanenge kanobuda ipapo ndike sekunge kuti vachibuda mugwa vaipinda dzimweni dzenguva pamwe here, ukaverenga zvakanyatso kunaka zvekuti iko paipfuura nepamakuva here. Asi chakaitika bhaibheri rinopa pachena kuti vabuda mukati megwa, pakabuda munhu aibva nechekumakuva. Munhu yakanga asina kujairika, rakanga riri dasvanana rerume, mutimbanyoka werume, vaya vanotakura mombe, mbudzi iri hata, vachipukuta ziya nemachongwe. Rakanga riri dasvanana rerume, mutimbanyoka. Zvinonziko akabuda muhuswa, huswa hwakasvipa rume iri richiuya kuna Jesu, mavhudzi sengundu, dundundu setara, maziso akatsvuka kuti kovo, mukanwa mazino akasviba kuti tsva. Rakasvikotarisana naJesu rume iri, asi vatarisana kudaro rakabva rawira pasi. Awira pasi murume uyu, Jesu anomubatsira, anombotaura zvakawanda kuti mauya here kuzotiparadza, nguva yedu isati yakwana and all that. Asi Jesu haana kutendera zvese izvozvo, haana kuzviteerera. Akarayira mweya wakaipa ukabuda muna Legion. Ndiri kuona Legion munhu kwaye, zvanaka, azembera patsoka dzaJesu. Now zvadaro zvinonziko zvaitika zvese izvi. Mweya yakaipa yakanga yatandaniswa muna Legion yanga yasundidzirwa munguruve dzevanhu. Vanhu vakagumbuka nazvo, vagumbuka nazvo, vanonziko vakashatirwa, vakanodedza vamwe vakataura kuti iko murume uyu atiitira zvakaipa. Zvadaro zvinonziko all the people, vanhu vose vakagara pasi vakaramba Jesu mukati medunhu ravo pachena. Hanzi vakazunza tsoka dzavo, vakagadzirira kuti vadzokere. Now Legion akanga arapwa naJesu akanga aripo, aona kuti iko vanhu vasunga mitundu yavo, zvese zvaitwa
vakuda kuti vadzokere mukati megwa, kudzokera kwavabva vachisiya musha wegeneserens. Zvinonziko Region akaita this request yandiri kuti tidzidze mukati mezuva ranhasi. Region munoziva kuti akataura kuti kudii. Region haana kukumbira mari yekusara achidya. Region haana kukumbira chimwe chinhu, Region akakumbira kuenda naJesu. Vakaropafadzwa vanokumbira kufamba naJesu, vanokumbira kuenda naJesu mukati meupenyu hwavo. Asi bva tarisai, Region aita request iyoyi. Zvinonziko Jesu akamutarisa akati hazvigoni kuti tiende tese. Indi inzwai mhinduro yaakamupa. Akamupa mhinduro yekuti enda kumba kwako unovaudza zvose zvawaitirwa naMwari. Hama dzangu, mashoko aya anondipa mufaro mukati meupenyu hwangu, kuti iko Jesu ndinoona sekuti ndoke kutanga kandakaona Jesu achiramba kuteerwa nemunhu. Akaudza Region kuti iko inini ndine wandofamba nawo, ndine vandinoda kuti vagondibetsera mukati mebasa kwese kwandiri kuenda, but ndichaenda nevamwe vanhu vose, asi iwewe Region hazvinei nekuti chaitika kwauri chii nhasi. Iwewe handisi kukwanisa kuenda newe, uri kusara. Asi chaunoita ndichekudai, tanga waenda kumba kwako. Hama dzangu, musi uyu Jesu akaramba kufamba naRegion. Region zvakanzi vamwe vese ndoenda navo, asi kwete iwewe. Iwe uchimboenda kumba semunhu anga agara, maybe semunhu anga agara musango kwemakore, nekuti Region anonzi mweya wakaipa wakamubata kwemazuva makore akawanda, achigara mumakomo, pamwe pacho achionekwa kumakuva, pamwe pacho achionekwa kunzvimbo dzakasiyana siyana, achizvicheka mwiri wake. Asi paakabatsirwa naJesu, Jesu akamuti dzimweni dzenguva, pamwe pada Jesu waitiko wagarisa usiri pamba, wakapedzisira kuona mudzimai rini pamwe chete nevana. Zviri kungoitika mukati mepfungwa dzangu, ndiri kufunga kuti Jesu akasvika pakuti iko Region hatisi kuenda tese. Pane chakavanzika chiri panapa chatinoda kuti tidzidze mukati mezuva ranhasi. Mukati mezuva ranhasi, vana vaMwari, chinhu chandiri kubata, chidzidzo chandiri kubata ndechichi: sei Jesu akaramba kuenda naRegion, asi akati chimbotanga waenda kumba. Amen. Pamwe maonero andinoita sekutsanangura kuri kuita Bhaibheri, Jesu aida kuti Region pachezvake nechishamiso changa chaitika mukati meupenyu hwake aende anoona hama dzake, adzikonfrande, agotaura nadzo nezveukuru hwaJesu. Aende agonosangana nemhuri yake, agotanga kukonvinza kana kuti kubata pfungwa dzevanogara navo first nevhangeri, ozoenda kumwe kwese. Ende musoro wenyaya uri kuti iko dzokerai kumba kwenyu. Hama dzangu, mukati mezuva ranhasi, zvakakosha sei kuti iko kana taakuuya panyaya dzekunamata, tanga watarisa kumba kwako, tanga wacheuka, tanga wadzokera, pfungwa dzako ngadzidzokere. Pane vanhu vazhinji vakawanda vandiri kuona panapa kuti tiri kuudzwa naJesu kuti chakakosha pakunamata handi chimwe chinhu chakakosha pakunamata. Kunamata kwose kunotangira mumba mako. Ende ndakanchida kuti nditi nini, kana ukagona mukati mekurarama kwako kuudza kana kuti kutaurira vanhu vari pedyo newe first nezvekuponesa kwaJesu, zvinoreva kuti iko vari kure newe vanokwanisa kunzwa. Kana upenyu hwako hukaparidza first and foremost kumudzimai wako, upenyu hwako nekararamiro kako kakaparidza kekutanga kumwana wako, upenyu hwako nemharidzo dzako dzose dzikatanga kuparidzwa, dzikatanga kukwezva tete vako chaivo,
hanzvadzi yababa vako. Dzimweni dzenguva ndiri kuona kuti iko une kubudirira pakuzoenda kunoparidzira kune vekunze. Jesu akati iko dzokerai kumba kwenyu. Hama dzangu, ndakanchida kuti iko nditi iko mukati mezuva ranhasi musakoshesa zvakanyanyisa kuita zvinotyisa nezvinoshamisa kunze kwemusha wenyu. Iwe musha wenyu uchiparadzwa newakaipa. Musakoshese kuita mharidzo dzinotyisa, kuita minamato inodonhedza makonzo pamunei muchinamatira, asi kumba kwako pasina wauri kunamatira. Musade kuita zvinoshamisa kunze muchisiya the inner circle, vanhu vari pedyo nemi, anove vana vako, mudzimai wako, hama dzepedyo nehama dzekure. Ndofunga ndo chidzidzo chandiri kuona panapa chakaburitswa pakudzoswa kwaregioni kuti musanditevere. Now, chimwe chinhu chandiri kuona ndechekuti iko, hama dzangu, region haana kukumbira chinhu chakaipa ba. Region haana kukumbira chinhu chakaipa. Region aida kuenda naJesu. Ende mukati mepfungwa dzangu munongoti imo dzimweni dzenguva pamwe region akati, vakomana, nekubatsirwa kwandaitwa naJesu, kubviswa mumatope, kubviswa pakubata kwakaipa kwemweya yakaipa yakandisunda kwemakore mukati meupenyu, ndabatsirwa kudai, ndaakuda kuti name naye, ndaakuda kufamba naye. Ndiani ungaziva pamwe zvinodzoka? Akati iko kana zvadzoka zvikada kuuya, Jesu anenge aripo, so I will be safe. Ndiri kuona sekuti mukati mepfungwa dzaregioni, mupfungwa dzangu pandiri kutarisa maziso emupfungwa, ndiri kuti pamwe region akati nekubetserwa kwandaita uku, regerai ndinobetsera vamwe, regerai ndijoine evangelism team, basa rekuparidza riri kuitwa naJesu nevadzidzi vake. Regerai ndiwo pakati pechikwata ichocho ndinosevenzera Jehovha wangu kusvikira ndife. Region angaine chikonzero chakanaka, chakachena chaizvo chekuteera Jesu, asi chakachena kudaro. Jesu akati chimboenda kumba, ndichaenda nevamwe vese, asi iwewe region enda kumba, dzokera kumba. Kumba kwako unotanga kutaurira zvawaitirwa naJehovha vekumba. Dzimweni dzenguva tozobatana mberi totanga kuparidzira evhangeri. Chakakosha vana vaMwari, kumba ndokune nyaya yose mukati mekurarama kwedu. Saka chidzidzo number 1 chandiri kudzidza mukati mezuva ranhasi panhaurwa yaregioni nekubatsirwa kwawakaitwa naJesu, nekuzoda kumutevera Jesu achiramba kuti iwewe Sara. Chidzidzo number 1 ndichekuti iko ngwarira kunamata kunokuraura kubva kuhama dzako. Ngwarira kunamata kunokuraura, kunokubvisa kubva pahama dzako, vabereki vako, hama dzako dzeropa, kunyange hama dzepedyo. Ndinorevei kana nchidaro? Ndinoziva hangu kuti Bhaibheri rinoti iro kunamata kwatinoita nemaprinciples kana kuti zvimiso zvatinogona kuwana kubva kuna Mwari, zvinogona kuti pesanei nezvatanga tichigara tichiona mumagariro, mumadzinza yedu. Saka kurarama chiKristu pamwe pacho kunokuita kuti dzimweni dzenguva paite madifferences kana kuti mhosho dzemisiyano dzakawanda, zvakadaro zvokuti zvinoita sekunge usawirirane nehama dzako. Ipapo ndinopabata, asi batai ichi vana vaMwari. Nyaya yangu inini iri pakuti pasati hapana kana chawambofoswa nehama dzacho nevabereki vacho. Hapana ari kukudedza kuti uya utungamirire kupira midzimu. Hapana ari kukudana kuti tine doro remusha. Hapana, hazvisati zvaitika. Baba vako havangonamate chete, havangonamate chechi yaunopinda iwe, kana kuti havatonamate zvamuchose. Woti nendava yekuti ndaakunamata, woraurwa kubva kuvabereki ivavo. Ndoda kutaurirai vana vaMwari, varipo vazhinji vakatotaurirwa kare kare
kuti ukaenda kumusha unonoroiwa namai vako. Varipo vakawanda vakatotaurirwa, vakatoprofitwa, vakanziko ukangosvika kwatete pane chinotoitika chakaipa mukati meupenyu. Be warned. Kunamata kwakadaro kunoraura pasina chawakanganisirwa, pasina chauri kuedza kuungwarira kana kuti kuchenjerera. Kunamata kwokungokubvisa kubva kuhama dzako kazhinji kwacho kunobva kuna Satani, pasina kana chawakanganisirwa. Vane zvavari kuda, vane zvavari kuda kuita, vane zvavari kuda kupira, zvinonzwisisika. Panogona kutoitwa nzira yakanaka chaizvo yechiKristu yekuti inini handigoni kubatana naizvozvo. Zvinoitika mukati meupenyu. Ende ukataura nyaya yako zvakanaka zvine rudo, vachikuziva semunhu ane rudo mukati meupenyu, kazhinji vanogamuchira. Inini handizvo zvandiri kutaura izvi. Ndiri kutaura kaya kekungoti watanga kutaura ndimi nhasi, kaya kakungoti iko wajoina chechi wototanga kutoenderera mberi kutoti iko handichada kuona mai vangu, handichada kuona tete vangu, handichada kuona hanzvadzi dzangu dzese, nekuda kwezvakawanda zvaunounzwa wozviraura kubva kuhama. Kazhinji kacho kunamata kwakadaro kunobva kuna Satani. Satani ndiye anotora Regioni kubva pahama dzake onomugarisa kumarinda. Asi Jesu anototi Regioni ibva kumarinda, ibva kure nehama dzako uye pedyo nadzo. Handisi kuziva kuti iko wakaudzwa kuti kudii naprofeti wako. Ndiroda kuti nditaure nevakomana vari muno muHarare, vari kuchena vachiimba mupraise and worship group, mumapraise and worship groups and choirs, vachichena zvemhando yepamusoro, vachitambira yavo, vachitswanya mari, hakuna kana chimwe chinoenda kumusha. Ende reason yavo ndiye kuti iko ndakunamata. Baba vangu ndakaudzwa kunzi vanoroya. Ndoda kukudzai mwana wamai, ndoda kukudza mudikani, hakuna kunamata kwakadaro. Regioni paakatobviswa mweya yakaipa yaimubvisa kuhama, yakamubvisa pavana vake, yakamubvisa pamudzimai wake, paakabviswa mweya yakaipa iyoyoyo akanzi chitoenda kumba. Saka kunamata kwechokwadi kunotokubatanidza nehama dzako, kunotokubatanidza nemudzimai wako, kunotoita kuti uve mumwe nevana vako. Kunamata kwechokwadi vanana tete, vanana sekuru, vanana mbuya wekuti Tomborwizi, pamwe chete nana mainini wekuchivhu, kana wakunamata zvechokwadi vanototirumbidza Mwari vachiti munhu akutya Mwari. Ndo chinhu chekutanga chandakaona. Ngatidzidzei kuti iko mukati meupenyu hwedu tiite kunamata kwekumbotanga tadzokera kumba mukati mekunamata kwedu. Regioni akanzitanga waenda kumba. Ndoda kutaurira vana vaMwari chimwe chinhu chandiri kutoona patiri kurarama mazuva ekupedzisira. Tiri kurarama nevaprofita venhema, ende vaprofita venhema vazhinji vacho vakawanda vanenge vachida kutosevhe, vanenge vachida kutoti mari yako iwewe irambe ichiuya kwavari. Saka vanokutaurira kuti iko ibva kuhama dzako dzose, kuti kaunotambira ndokutengera muprofita chakati nechakati, chakati nechakati. Saka zano ravakatoona rinoshanda nderekukubvisa kuhama, nekuti salari yako kana kuti muhoro wako ukazogovanwa pakati pavo ivo namai vako vari kudo grocery every month, pamwe ravo rinoita shoma. Ndosekena kazhinji kacho, pamwe pacho pakawanda, kunamata kwenhema kunouya kwakazvifukidzira, kuchiita sekunge kuti hama dzako dzakaipa, kuchiita sekunge kuti uruda kuroiwa, kuzvichiita sekunge kuti ukagarisana nehama dzako dzinokusvibisa. Kunamata kunobva kuna Satani. Kunamata chaiko kunokuita munhu anosvikirika, munhu wakadaro wekuti mudzimai wako chaiye kana watendeuka anokudza Mwari kuti murume wangu munhu ari nani, kunyange iye asinganamati. Tete vako chaiwo, sekuru wako nababa vako chidhakwa, vasina kana chavano, kana kuti iko vangabatsira chinyi mukati meupenyu, mukati mekurarama. Ndoda kukudzai vana vaMwari,
vanotogona kutokudza Mwari, kutenda Mwari mukati meupenyu hwavo kuti mwana wangu aakunamata. Ndokunamata kwechokwadi ikoko. Now, imwe nyaya inotaurwa yekuedza kubatsira kudzamisa pfungwa, nyaya inotaurwa ndiye mumwe murume anonzi iko ainamata chaizvo, ainamata zvaizikanwa nevanhu vose. Saka nerimwe zuva akugadzirira kuti iko mangwana tiri kuenda kuchechi, akagadzirira zvinhu zvake zvese, azvigadzirira mabhuku ake anga papa, hembe dzaaizopfeka dzanga dziri papa, zvese zvanga zvanaka, zvakagadzirwa zvakaiswa kunaka. Hanzi iko achigadzirira kudaro, kwakasvika umwe murume anga akanwa, anga akagutwa nehwawa, ndiye anga akatomwiwa naho. Asvika ipapo, hanzi akasvika achidzedzereka. Murume uyu ndokumutarisa aine mwoyo uya une kakuzvikudza kuti iko kune vanhu here vachiri kudhakwa kusvika panguva ino. Hanzi iko adaro, akamutarisa akati, uri kuendepi? Hanzi akadzedzereka, chidhakwa chiya chikadzedzereka, chikati, ndiri kuda chikafu, ndiri kuda chekudya kwako, akuda unodoka. Ende shuwa idi mudzimai wemurume uyu aitobika ari mumba, achitopedzisa kubika zvavaibika. Hanzi akati, iko ndokumbirawo chekudya. Hanzi murume uyu akamboda kuti arambe, asi nerutsunda nekushatirwa mukati memwoyo wake akati, iko oraiti, gara apa tikwanise kudya. Hanzi chikafu chakauya. Hanzi chikafu chauya kudaro, vakagadzika ntsima yesadza pamwe chete nechidheka chemuriwo wakanga wakabikwa zvakanaka fani. Hanzi vadaro, murume uyu paanonobatanidza maoko ake kuti iko atange kunamata, murume uyu chidhakwa akabva agura zimusova rekutanga. Hanzi zvangodaro badzi zvakabva zvashata. Hanzi murume uyu akagumbuka kubvunda nehasha, akati unongodya, hauzivi kuti chikafu ichi chabvepi, kana kuti ndiMwari anoropafadza, iwe unongotimba pasina munamata. Hanzi akagumbuka zvinotyisa, rakazodyiwa haro sadza, asi raidzika nepabundu, nekuda kuti murume uyu anga ashatirwa nezvaitwa nemurume uyu. Hanzi murume uyu akanga akadhakwa kudaro, apedza ake kudya, akapfuurira nerwendo rwake. Zvinonzi iyo munyaya iyi, hanzi iko murume uyu akazoti akarara kudaro, akarota hope, Jehovha achitaura naye. Hanzi Jehovha pahurukuro yaaita naye akati, iko nai Simon, ainzi Simon murume uyu. Akanzi, nai Simon, sekufungawo kwako murume auya kuzodya chikafu akadhakwa pamba pako ane makore mangani? Zvikanzi, ndinomona sekunge ari kuma-50 somewhere there. Zvikanzi, uri right. Zvikanzi, iko sekufunga kwako akatanga kuita zvehwahwa rini? Zvikanzi, ndinofunga kuti iko mukombe anoratidza kuti aujaira. Ndinoona sekuti iko pamwe kuma-20 years. Zvikanzi, you are very wrong. Wapotsa ipapo. Murume uyu akatanga kumwa uchiri muchayiwa, achiri mwana mudiki, nanhasi anoita zvekumwa. Zvikanzi, saka changamire, ndodini in this dream? Hanzi iko akapindurwa. Zvikanzi, iko kashatisirano, kana kuti kakushatirwa kawaita na kushatisana kwamaita, kushatirirwa each other kwamaita, handisati ndamboshatirwa naye kusvika pakadaro. Hama dzangu, ndoda kukutaurirai, mukati mehupenyu kunamata kwechokwadi kunokudzosera kumba kwako, kuti unotarisa zviri pedyo newe wozotarisa zviri kure newe papaya. Chechipiri chandakadzidza pashoko iri, kana kuti panyaya yaregion, ndiye kuti iko koshesa musha wako usati waita zvose. Pane vanhu vazhinji vane yandinoti iko daka nehama, vanoita zvose zvakanaka kune vamwe vanhu kunze kwehama dzavo dzepedyo. Munoziva, pamwe pacho, munoziva vamwe vanhu kana vachitaura kuti ndabudirira, munoziva kuti anenge achirevei.
kunyanyisa isu verudzi rwevatema, nekuti ndo kwandinobva. Kazhinji kana tichiti tabudirira, makambozviona here kuti iko kana tichiti tabudirira zvaanani zvinenge zvaakufamba. Kana tichiti kana munhu mutema achiti ndabudirira, munoziva kuti ari kurevei? Ari kureva kuti ndaane chinhu chisina munin'ina wangu. Kana munhu mutema achitoti ndabudirira, haasi kuzvienzanisa naBill Gates, haasi kuzvienzanisa nevamwe vose vakuru avo. Aiwa, ari kuzvienzanisa neumba make. Kana achiti ndabudirira, ari kutaura kuti ndaane bhasikoro risina baba vangu, ndaane bhasikoro risina munin'ina wangu. Kurudzi rwedu hakuna anaro. Ndo definition yekubudirira kune vamwe vanhu. Kuti iko ndaanani kukunda vepedyo pedyo mukati meupenyu. Haikona kuita daka nehama. Region akanzi dzokera kumba kwako. Zvinoreva kuti iko enda umbono indirecta kana kuti uve nekudyidzana neveukama first, kutanga usati waenda kunoita zvimwe zvese izvi. Kuna wakawanda vanoyemurika kunze kwemhuri dzavo, vanoyemurika zvakanaka kunze kwemhuri dzavo, vanoyemurika kuchechi. Kana vachitaurwa nezvavo kuchechi, nezveunaku hwavo, kana kuti profile yavo ikataurwa kuchechi, dzimweni dzenguva mudzimai nevana vanoshamisika kuti naimi vari kutaura here baba vedu chaivo chaivo, kana kuti vari kutaura mumwe munhu. Vakanakira vanhu vekunze, vogoshatira vanhu vari pedyo navo. Mwana wake chaiye chaiye anenge asingadi kumuona, akaonawo mumwe ndiye waanosumudza achikandira denga akati helele nana achirezva mwana umwe munhu. Asi wake chaiye akauya pedyo naye anoita kunge adirwa mvura inopisa. Vazhinji takanakira kunze, takanakira vekunze, vari pedyo nesu hatidi kuonana navo mukati meupenyu. Asi region akanziko chimboenda kumba. Kutaurira vana vaMwari, ndaifungidzira kuti iko varume havachagoni kuda madzimai avo. Ndaifungidzira kuti iko varume pamwe dzimweni dzenguva vakanganwa nezverudo. Ndo zvandaifungidzira. Ndakafungidzira izvozvo kusvikira ndazoona murume asvikirwa namainini munin'ina womudzimai. Ndikaona kuti iko murume anogona kurezva, mainini vanoenda vachifara, asi mudzimai wake haagoni kurezvana naye. Kunakira vanhu vokunze, kuve munhu akanaka kuvanhu vekunze kukunda vanhu vari pedyo newe. Ndaifunga kuti iko madzimai haachagoni kupindura zvakanaka pafoni kana achitaura nevarume vavo. Ndo zvandaifungidzira ini. But ndakazoona vachipindura foni yabhosi vekubasa, ndikaona kuti aiwa aikaka vanotogona kuzvininipisa, vanotogona chaizvo kutaura kana kuti kupindura nemashoko anotapira mashoko akanaka. But they are very good people. Vanhu vakanaka, but havana kunakira vanhu vavanogara navo. Ndoda kutaurira vana vaMwari, kana uri munhu anoda kunamata Mwari, uri munhu anoda kunamata zvinogamuchirika pamberi paMwari, koshesa mhuri yako, koshesa vanhu vari pedyo newe. Point number 3, koshesa zvinokosheswa naMwari kana zvichinge zvauya panyaya yemhuri. Ndinorevei kana nchiti koshesa zvinokosheswa naMwari? Hama dzangu, kuna Genesis chapter 2 pavhesi ya 18, Mwari akakoshesa muchato, akakoshesa mhuri kusvikira right in the beginning, pakutanga chaipo. Zvinhu zvose nyika ichiswa payaifanirwa kunge iri, nyika ichitegwa, ichigadzirwa, pekutanga right there akambva aestablisha mhuri, kana kuti akambva akanda mhuri mukati mebindu reEden. Mukada kuti mutarise kuna Genesis chapter 2 pavhesi 18 pachitaurwa nenyaya iyi, Bhaibheri shoko dzvene raMwari rinoti iko Jehovha Mwari akati, hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Pekutanga nyika
ichitangwa zvose zviri kutanga kuti iko zvisikwe. Mwari akaunza mhuri, akakoshesa mhuri, zvikanzi hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Inini saMwari ndichamuitira mubatsiri akamufanira. Chitarisai zvakaitwa naMwari. Now Mwari aita mhuri. Ndinofarira Bhaibheri parinotiko ndichamuitira mubatsiri, kwete kuti vabatsiri. Akati ndichamuitira mubatsiri, zvinoreva kuti mumwe chete. Hama dzangu, ngatidzidzei chimwe chinhu chakanaka panyaya iyi. Inyaya yakanaka chaizvo. Nyaya iyi iri kutipira pachena kuti chinonzi muchato pamberi paMwari murume umwe chete nemukadzi umwe chete. Now chiri kubuda panapa ndechekuti zviri kubuda pakuti Bhaibheri riri kuti iko Adamu akapiwa mubatsiri, kwete kuti vabatsiri. Hama dzangu, vanana baba kana kuti vanana mai, mubatsiri mumwe chete akatokukwanira. Mudzimai 1 atori right iyeyo, zvitori right, wakatokwana kana ari 1. Haumupedzi, iwe ndiwo ungatopere. Murume mumwe chete akatokwana. Chinonzi muchato pamberi paMwari mukadzi umwe chete nemurume mumwe chete. Saka koshesa zvinokosheswa naMwari mukati meupenyu hwako. Chimwe chandanchida kuti iko muone pakukoshesa zvinokosheswa naMwari. Tikaverenga kuna Genesis, pandiri kuenda kunopedzisa, tikaverenga kuna Genesis chapter 20 pavhesi ya 1. Genesis chapter 20 pavhesi ya 1, 2 and 3. Inoti iko zvino Abrahama akabvapo akapinda mudunhu rokuNegev, akandogara pakati peKedeshi neShuri. Akagara muGerari kwechinguva, uye ikoko Abrahamu akati kumukadzi wake Sara, ihanzvadzi yangu. Ipapo Abhimereki mambo weGerari akatuma vanhu kuti vandotora Sara. Asi Mwari akauya kuna Abhimereki usiku mukurota, uye akati, wakangoita semunhu akafa nokuda kwomukadzi wawatora, mukadzi wemunhu. Pane chimwe chinhu chandiri kudzidza panapa. Hanzi iko neBhaibheri, Abrahama paakaenda kunogara mudunhu rekuNegev, zvikanzi pakati peKadeshi neShuri, zvinonzikwa akatiko Sara ihanzvadzi yangu. Ati hanzvadzi yangu, Abhimereki mambo weko akabva amutora. Hanzi Abhimereki asati asangana naSara pabonde, Mwari akauya mukurota kwaAbhimereki, akanga asingachi Mwari. Hanzi akamuti iye, iwewe wakufanana nemunhu afa, nekuda kwokuti mukadzi wawatora mukadzi wemunhu. Nedzimwe nzira, panapa Mwari ari kuti iko ndiri kuona bhokisi, Mwari ari kuti iko ndiri kuona gomba dema, nekuti watora mukadzi wemunhu. Mwari ari kuti ndiri kuona masofa aburitswa panze, nekuti watora mukadzi wemunhu. Ndiri kuona dambudziko, ndiri kuona rufu. Bhaibheri rechirungu rinoti, behold you are as good as dead. Nekuda kwemunhu anga atora mudzimai wemunhu. Now ndanganchida kuti nditarise koshesa zvinokosheswa naMwari mukati meupenyu hwako. Kana munoziva, Abhimereki asati atora Sara kuti asangane naye, kudenga kwakaita chipatapata, kwakaita mhirishonga, zvikanzi iko Ishe akati ndakuenda, and he visited, akasvika mumadreams aAbhimereki. Akati iko mudzimai wawatora, mudzimai wemunhu. Totoshamiswa vana vaMwari, kune vanhu vari kutarisira kubudirira mukati meupenyu, ivo vachifamba vachitora madzimai evanhu. Hazvina mhosva kuti iko uri makonya pabasa, hazvina mhosva kuti wakakwirira zvakadini pakuita kwako paupenyu hwako, kana kuti une zita rine mukurumbira, kana wapinda patsika yekutora vakadzi vevanhu wadenha denga. Kurova nekutuka kwaMwari
kunokuteera upenyu hwako hwose. Kune vazhinji vakawanda, ndoda kukuudzai vana vaMwari, kune vakawanda varume vangadai vakaita zvinhu zvikuru for their families. Kune vazhinji vakawanda vakadai vakaita zvikuru for their companies. Kune vakawanda vangadai vakaita zvikuru for the nation, asi nendava yemadhirezi kusiya wako uchiteera vamwe. Nanhasi vari kufamba pachituko chaMwari mukati mezvinhu zvose, mukurima, mukushanda. Zvinomboita sekunge zviri kubudirira, kunge zviri kunaka, asi kana kutuka kwaMwari kuri pamusoro pako, hapana kwauri kuenda, uri kutenderera panzvimbo imwe chete. Ende kutuka uku kunouya, hanzi panapa Abhimereki akanziko wafa. Ndiri kuona bhokisi nekuti waakutora mukadzi wemunhu. Pakupedzisira, hama dzangu, regai nditi mukutaura kwamazuva ano, hama dzangu, kumba ndoo kune Yesu. Kumba ndoo kune Yesu vadikani. Hakuna kumwe kumba ndoo kune nyaya yese. Hakuna chaungaita chinobudirira chigoshamisira mukati meupenyu kumba kuine bopoto zvikafamba zvakanaka mukati mekurarama. Kana uchida kurarama zvakanaka, ive munhu ari pedyo nemhuri yako. Ive munhu anokoshesa zvinokosheswa naMwari mukati meupenyu hwako. Ive munhu anotungamirira mhuri yake nekuve pedyo nemhuri yake, achiikwezva semuprista kuti irambe yakatarisa kuna Mwari. Mukati menguva dzino, vana vaMwari, ndakanchida kunamata. Handisi kuziva kuti iko chii chiri kuitika mukati meupenyu hwako. Handisi kuziva kuti chii chiri kuitika mukati memhuri yako. Handisi kuziva kuti chii chiri kuitika pakufamba mukati meupenyu. Pamwe uri mwana, dzimweni dzenguva zviri kuitika kumba hazvisi kunyatsofamba zvakanyatsokunaka. Pamwe uri mai, muchato wako uri kuzununguka. Pamwe uri baba, pane zviri kuitika mukati memhuri yako. Ndoda kutaurirai vana vaMwari mukati mezuva ranhasi, Jesu ane hanya. Jesu ane hanya nemhuri yako. Jesu ane hanya nemudzimai wako. Jesu ane hanya nevana vako. Saka mukati mezuva ranhasi, ndakanchida kunamatira mhuri dzose kuti Mwari akutungamirirei, akuitirei zvakanaka. Ngatinamatei. Baba wedu wari kumusoro kudenga, toda kukutendai. Tinokutendai nenguva yamatipa yekunamata nekukumbira kwamhuri. Tinokutendai nenguva yekurarama. Tinokutendai nezvose zvamunotiitira mukati meupenyu. Tinokumikidza mhuri dzose mukati memaoko enyu. Varipo vari kutambudzika nematambudziko akasiyana-siyana. Varipo iye zvino, Jehovha, vari kufunga kutora upenyu hwavo nekuda kwezvinoitika mukati memhuri. Mukati mezuva ranhasi, svikirai vanhu vakadaro. Varipo vane mhuri dzaakuda kupwanyika. Varipo vane vana vaakutetereka. Varipo vane hama vasiri kugarisana nadzo zvakanaka. Pindirai Ishe wangu, muvakomborere muzita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Vese vanonzwa uranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, tumasoko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, tumasoko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda dawira ini, uyo unoda
waziwira ngeizwi uyo unoda upenyu darini uyo unoda uyo unoda tumasoko pango munemikana baba odikano arikudaidza uyo unoda unoda tumasoko pango munemikana baba odikano arikudaidza uyo unoda baba odikanwa arikudaidza uyo unoda